Tamuka mamuka au. Panapa ndavya u nirindidziro ya kanyorwa ni mwana ari fompo candidate we DC ari kutanga kunyora mangwana. Munhu anonyora rindidziro yazve kumbai nyora chakchak. Akaisa zvese zvinodiwa murindidziro zvinosanganisira tsumo, vadimikira, nyawo dzosingwi, fananidzo nezvikuwo. Right. Ndakada tinichimaka rondedzero shawo ndomupangana tokete kuzi anga akanyatsonyora rondedzero inoti zuva randisingakangamwe wakanga uri musi wemvuro chegore remhasha apo nzara yange yakandikaka semari ndopandakangonzwa kuti kurira kuti popopopopopo ndakabhunduka ndakanga kuti ndinoda kuchinja zvinhu kasimudza musoro ngekungukungu ndobva ndaona munhu ainge akatsuka ngemukati mebhurumanga aita kunge suspect saka takamubhosha mawayawaya ako pakazama kumhanyisa akaona tiri kumhanya tiri kumhanya akazongomira akati hamuite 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 achisimudza trouser rake recheck check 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 akamira saanononga aida kushandisa mafeelings chegore remhasha dei akatibata aizopira kureva ndopainoperera tikamupangana 29 out of 30 television.